Tinogamuchirai zvakare vatereri pano paZimbabwe Confessions. Patinokunzirai mutakunanzva, patinokunzirai zviri kupisa, zviri kubvira. Nyaya dziri kunetsa mastreets, nyaya dziri kunetsa pano panyika yeZimbabwe, kana muno muAfrica, kana kunyangwe vari kunze vanotipawo maconfession avo. Nhasi ndine nyaya ndida kukuudzai, nyaya iyi yabva kuna Kaswa. Hanzi inini ndinonzi Kaswa, rega ndikuverengere nyaya yake. Ari kuti ane munin'ina wake atitambudza. Ndikuverengere nyaya yake. Ini ndinonzi Kaswa, ndiriwo ex-soldier. Ndakazoresignawo kuchiganazi after taenda kuCongo. Ndakatosangana nenjodzi, takaenda kwa hatina zvedu kuzorwa hondo. Taenda kukunoita mapeacekeepers. Zvisinei hatina kukwanisa kunyatsosvika mune zvakanaka. Ndege yedu yakatopfurwa titori mudenga tisati tatomhara. Ipapo ndakakwanisa kuraramawo, ndakawirawo mumabhanana. Asi payakashudwa ndege yakabva yatanga kubvira. Zvekuti izvezvi musoro wangu ndakatsva ndine ronda. Ronda iroro rapamere bvudzi apadii, ndirotongogerwa musoro wese nguva dzose. Saka ndakazokwanisa kuraramawo pandakakwanisa kubuda mumabhanana imomo. Ndakakwanisa kupindawo pane kapabu kandikaonawo. Ndoma ndakazokwanisa kuwana chikafu ndakakweretawo ndikakumbira. Pakazoti mhure rescue rakazondibatsirawo later on. Asi pandakangodzoka kunongo ndakabva ndangosvika ndichibva ndaresaina. Nekuti vangakabva vandipa mukana wekusarudza zvese zvandaida. Hongu mari ndakapiwa inondikwanira. Saka nhasi ndine rimwe dambudziko rikunetsawo mukati memhuri yedu. Iniwo ndakugarawo pamba. Ndakangoinvestiwo tumabhizinesi wangu twakasiyana-siyana twandinoitawo ndiri kumaraini. Iniwo ndine munin'ina wangu andogara naye. Munin'ina wangu akapedzisira kuenda kubasa nechekare. Asi anongoitawo tumapisi job. Munin'ina wangu uyu anodhakwa zvisingaite. Haakwanisi kuswera zuva rese asina kunwa tudore itoto tiri kunetsa mazuva ano. Ende pari zvino pane nyaya iri kunetsa, nyaya iri mudariro pamhuri nepahama. Nyaya iyoyo tashaya kuziva kuti toifambisa sei. Mugore ra2018 munin'ina wangu uyu anonzi akanga apedza kudya kanonzi kaganja keki. Ndo paakabva aenda abva anotenga kachallenge kake kaanonwa. Zvinhu izvozvi hazvina kunaka zvachose. Ndo kaanonzi akatora ndokubva anonwa after anga adya kaganja keki. Apa futi anoita zvekunwa nekuputa. Apa anoputa zvinhu zvakaita seskangi. Zvinonzi akaenda kumba nguva dzanga dzato zvekumatutu atori maskati. Apa anga abva pamashops. Pamashops apo ndopaainwira muzvimashabhini zvavo vachitamba draft vachidii. Zvinonzi paakatozosimuka kubva ipapo akatosiya aita noise paitambwa draft. Akasiya anesaya nevanhu vaivepo. Akatorova mumwe mukomana nebhenji akatokuvara. Anzi afamba asvika kumba, amai vakamutambira vakamuti ko unozviitireko zvokunwa. Ndopa akabva atanga kupindura amai achivaudza kuti imamu ndiudzire uye upenyu hwangu uye utano hwangu. Nekuti amai vaichema-chema kuti utano hwake huenda parisiki nenyaya yekunwa tudore itwoto. Zvinonzi pakapindurwa amai mashoko iwaya vakabva vasimuko ndobva vati dada kukutseurawo mwana wangu. Ndinofanira kunditeera kare pandinenge ndichitaura. Nekuti kukura kwemhumhu hazvinei ndiri mudiki kwazvo, hazvinei ndine kamhumhu kadiki, asi unofanira kunditeerosa mai vako. Asi iye akabva aita nharo nokubva ati amai ndezvenyu izvozvo, makatoita penyu pekundibereka makatopedza. Izvozvi ndava kuzoraramira upenyu hwangu, hamufaniri kundiudzira pane zvese zvandinenge ndida kuita upenyu hwangu. Vamai vakabva vasimukawo neshungu nekuti vakanga varwadziwa nemashoko akapindura munin'ina wangu uyu. Vanonzi vakasvika ndokubva vamurova mbama vachiti unofanira kuninzwisa, unofanira kuteerera amai vako. Nekudhakwa kwangu kwakaita munin'ina wangu haana kukwanisa kutolereta kuti vakanga vari amai. Haana kukwanisa kunzwisisa kuti mubereki wake haadzoserwe, haarohwe kana kutukwa kana kupindurwa. Anonzi akabva akwanyanuka paakanga ari ndokubva atanga kudzosera naamai. Amaiwo vakabva vatanga kududuzwa vachidzokera kumashure. Vakabva vatanga kuti unoripa uye itori ngozi. Munin'ina wangu akabva atovhiruka futi nehasha. Anonzi akatanga kurova amai vangu, akavarova ndokuvarova zvakaipisa musoro. Uye vakabva vakanganisika musoro
pamwechete nembavhu nekufema vakanga vakutadza. Amai vakabva vatisiya panguva iyoyo. Ino ndakadzoka kutuma bhizinesi wangu, ndainge ndakaiso snooker, uye netuma game twana ndakaiso tokaisenasiyana tokaita semadarts, even slug yakanga iripo. Ndopaindiwanisa mari, ndopaindiwanisa kufema. Zvino ndakabva ndazodzoka kumba, mudzimai wangu akanga aripo. Mudzimai wangu anonzi akazama kubata asanga kutorohwawo. Saka panguva yakaramba ichirohwa mai, mudzimai akabva abuda ndokubva amhanya achiuya kwandiri. Akasvika ndokubva andiripota, ino pandakazomhanyawo ndichisvika kumba, ndakasvika amai vakanga vato vachando. Zvinhu zvakandirwadza, zvinhu zvakandisuisa. Ndopanguva yandakabva ndapindira ndichibvunza mudzimai wangu kuti ari kupi, ari kupi. Ipapo anga atopindawo kurumu yake atinorara. Nekuti imba yatinoshandisa iyi yakakura 9 room house. Ndakabva ndapinda murumu make, akanga aloka do. Ndakasvika ndobva ndapwanya do ndichipinda mukati, iye akasimukawo achida kuzama kundirwisa. Ndakamurova zvibhakira zvitatu, chimwe chacho ndakabva ndamurova kuseri kwegosi. Ndopaakabva adonha bva aita unconscious. Ndakatanga kutovhunduka kuti zvimwe ndakandauraya zvishuwa here. Ndakafunga kuti imhepo dzipi dzanga dzasimuka mumba medu. Ndakabva ndamhanya bva ndanoripota kumapurisa zvezvanga zvaitika, nekuti ndakanga ndafunga kuti munin'ina wangu akanga atoshaya. Ndasvika kumapurisa pakakempi kari padhuze. Mapurisa akabva andipinza mota ndokubva tadhiraivha patasvika pamba. Panguva yandakasvika, ndakasvika munin'ina wangu anga achangomuka, asi brain dzake dzanga dzisati dzadzokedzana uye anga asati akunzwisisa kuti chii changa chaitika. Takasvika ndokubva tatora statement. Ndobva vaona mutumbi wamai vangu ndokubva vazomufugidza jira. Takamira vefuneral police yawe Doves kuti vauye kuzovatora. Asi ndakanzwa kubaikana, ndakanzwa kurwadziwa. Ini semunhu wechirume ndakatadza kuzvikontrolawo. Misozi yakabva yatanga kungoerera nezvanga zvaitwa nemunin'ina wangu. Mukadzi nevana vangu vakanga vasisagone, misozi yavo yakanga yakungoera uye vaihwihwidza achingochema. Zvinhu zvakandibaya musi iwoyo. Ndakazomirira kutorwa kwavo vachiendeswa kumochari, ndobva taorganiza burial yavo. Asi mapurisa akabva atora munin'ina wangu ndokubva vamuisa muchitokisi. Nyaya yaifanira kuenda kumazitaredzi mhosva muzuva racho ramangwana, asina handina kukwanisa nekuti ndakanga nditoriwo bhizi nekugadzira zvefunerali yaamai vangu. Asi zvinhu zvekuti handira kuzokwanisa kurama nichiendera mberi kumapurisa, nekuti mudzimai wangu nei ndisitanga tiri mawitness. Takazosarudzira kumapurisa kuti vainyarare nyaya yacho, nekuti akanga ari munin'ina wangu weropa. Handingakwanisi kutongesa weropa kana kumupinza muchitokisi kana kumusungisa. Takazoganiza nehama dziko amai kuti taizoripa, uye vakatinzwisisa zvatanga ndasarudza izvi kuti ndisasungise munin'ina wangu, nekuti taizotadza kugarisana mune ramangwana. Ndapedza kuudza hama dziko amai dzakanga dzatinzwisisa uye dzakanga dzati ndo zviripo. Ndakabva ndazokwanisawo kutengawo mombe imwe chete ndokubva ndaendesa. Asi hama dzekwamai dzakabva dzaramba, nekuti munin'ina wangu akanga asina chaanga abvisa pamombe iyoyo. Vakataura vachiti aifanira kunza kana sold zvaye kana chimwe chinhu. Asi njere dzemunin'ina wangu hadzinyatsotore zvakanaka. Kusenza asenza, asi mari ese anosenza anosarudza kuita zvikambwa. Zvokuti ndakamuudza kuti uri kufanira kunge uripo pachiti kuchikunodzosera mombe. Asi pandakatoenda chida kutoinopa mombe, iye akanga asitoripo. Anotaura zvaanoda, anopindura zvaanoda. Chaanoita kunwa tudoro mumashabhini ake, kana achinge adhakwa anenge akunetsa zvakare. Pari zvino hama dzekwamai vari kutoti ini ndakatounza iri mombe, iye anofanira kutotengwa nekambudziwo paside kekuratidza kusimbisa muripo uyu. Asi ini handichanzwisise manje kuti ndinoita sei, uye munin'ina wangu izvezvi anenge akutanga kupenga, nekuti unomuona akatakura bhegi rake rechang'anibeg. Ndo munenge mune toothbrush netumwe tuhembe twake tokuchinja. Hembe dzacho haatomborina, chaanoshandira idoro chete. Dzenguva anongoti kana achinge adhakwa, paawana panguva pekurara ipapo ndo paanobvarara. Handizive kuti itrama yekuti anenge achifunga kuti nekuti akauraya ama here, saka akutofanira kutanda botso here. Handinyatsonzwisisi. Ini hangu ndakazamawo nepese pandaikwanisawo kukavhiridza nyaya idzi, asi handizive kuti pachinangwa nepasteji yatava ndoita zvekuita sei hama dzangu. Ndinongokumbirawo maideas nepfungwa dzenyu at Zimbabwe Confession. Ndo mamiriro akaita nyaya yangu. Tirikutendai vatiri. Ndofunga manzwa nyaya yake inyaya inosuisa, nyaya inorwadza, nekuti pachitiko chakadai chekuti
mwana anouraya amai zvinhu zvisingatendeseki chanongo kurudzira ndechekuti say no to drugs let's stop drugs nekuti ma drugs anokanganisa ndinofungidzira kuti pazvinhu zvese zvakanwa kana kuti zvakadya musuyu pane chinhu chaakadya chinonzi ganja cake ndo chinogona kunge chakamuvheringa pfungwa nekuti ganja cake kunyange vanodhaka kunyange vanotosvuta marijuana havatokwanisi kutodya ganja cake nekuti ganja cake rinovhiringidza pfungwa rinovhiringidza ndangariso plus akabva azosanganisa nedoro uye mukomana we anonzi aiputa zviratidza kuti akazvikanganisa maitiro ake akazvikanganisa zvaari unobva watanga kufunga zvisirizvo unogona kuti vamhondi zvenguva iyo asi paunozobengenuka unozoshamisika kuti chandanga ndaita chii saka tinongokurudzira kuti kana makunwa munwo muchizivo malimits kana muchidhakwa nezvamunodhakwa mudhakwa muchiziva malimits kwete zvekuzosvika pakurwa naamai hazvina hunhu hazvina tsika unenge watova demon possessed saka tinongokutendai vateeri tangomirira yenyu macomments comment below mugosubscribe mugolikawo kana muchida kutikandiriwo mamwe maconfessions number 0078 703 7740 zvokutenda